atibatike zvechopu chopu. Right. Muri Zimbabwe ndadzoka. Paita nyaya panapa iri kunetsa. Pari kunzi a Joan Pasowe church leader Dr. Benji, who leads a congregation in Chishawasha, has said that anyone who does not support Zanupf should stop attending his church. He also expressed strong support for constitutional amendment bill number 3. Madzibaba Benji Joan Pasowe sect also appears to have its own church logo, which is unusual for Pasowe churches. In addition, one of his followers was seen wearing t-shirt printed with his image. Pakaipa ndo situation yatave kuti kana usinga support ruling party audio church. Pakashata kudenga kuchanotsva benza komana. I believe zvangu inini kuti patinozosvika gore kuna 24 tuku, I think Zimbabwe inenge yasara vanhu kana kuti kana 5% chete ndongorongo vachirwenda mumachurches. Ndikukutaurire because of zvinhu zviri kuitika, vanhu vachatanga kunyatsovhurika meso one by one kuti iwe zvine chii chekuita zveumambo hwekudenga, zvine chii chekuita neumambo hwepasi, zviri kulinga papi. Vanhu vachatanga kuvhurika zvavo one by one, vanhu vachitanga kudzokera kumashure one by one, zvichingoenda zvakadaro. Because inini zvangu andione kumeka kwazvo sense chinoendesa vanhu kumachurches especially kuZimbabwe, inyaya yekuti munhu ari kuenda kuchechi because ane problem, ari kuenda kuchechi because ada kuti ndibatsirira kuti mundina matroni kunetseka nechakati ndo mareasons anokuendera vanhu kumachechi. Zvimwe zvese izvi nekuzongotawo vamwe vanozongosvikawo kune vakabhilivha, yes vanozwa kuti right kana uchinge wafa uchazoenda kudenga, saka gara wagadzirira nzira yako yekuti uzoenda kudenga. But ukaona chinhu chasvika pa the extent yekuti wakuudzwa kuti iwewe kana usiri kupfeka girikini, usiri kujongwe usauye kuchechi kwako. This is shocking honestly, but hatina zvatingazviita, gedza tingoisira pana panyaya iyi because ndinoona kuzoramba chienderera njirebesa. Imi munoionawo sei?